Muri yeZimbabwe aiwa muzara nhasi pane nyaya yagwadza vanhu, nyaya yashungurudza vanhu kuti aiwa zvakuitiwa negovernment yamnangagwa ndezvipi, nekuti pane nyaya Job Ngarivhume. Kana kune vanhu vaiziva Job Ngarivhume, aiwa Job Ngarivhume political activist, aiwa akapinda muprison for a long time ndobva azobuditsiwa, saka anga exposer corruption itwa neZANU PF. Iye Jacob Ngarivhume akapunyuka political prosecution. Aiwa muri yeZimbabwe saka muzora nhasi pane chiitiko chinoshamisa chinoitika, saka ndokukurudzira chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon toramba uchiwana maupdates andokupa pano paZim News Live. Saka mukomana uyu anonzi Jacob Ngarivhume aiwa kubva pakangobuda mujere aiexposa corruption yese yaitiwa nevanhu veZANU PF, ari opposite kune zve zvaitiwa negovernment yamnangagwa, nokuti anonyatsokuziva makapinda namo, zvise zvaexperience anozviziva, saka anga ane beef chaiyo. Saka muri Zimbabwe muzara nhasi tinoona kuti pana panyogwa kunzi Jacob Ngarivhume's Twitter account has been suspended for violating X rules. Jacob's last 20 to 30 posts all have to do with helicopters, corruption, challenging the regime about the helicopters, the private jet, and the 400k to judges during a cholera outbreak. What rules did he violate? Saka ndo question yako yanevanhu kuti aiwa marules akaviolate ndeapi. Saka tinoona kuti aiwa kuuritsa kwaita chokwadi necorruption yaitiwa negovernment yemuZimbabwe, aiwa ndo zvaita kuti Twitter account yake ibve yamboblokewa, yambosuspendewa. Saka mune Zimbabwe vanhu vanouya vachipopota achiti aiwa ko vanozviitire. Saka tinoona mumwe anouya achipindura achiti ane masupporters maangani, ko kuchiredzi anozivikanwa here, ko VP wake ndiani, ko pane akamboona logo yake here, kala yake Jacob Ngarivhume. Vanhu vari kupopota achiti aiwa Jacob Ngarivhume haana kana mafollowers, haana kana party yainayo, asi unoona kuti ZANU PF inouya yobva yaita kuti account yake ivhariwe. Tona vamwe vanouya vachiti we will unite in masses going into 2028 elections. He deserves to be given a chance to do so. Samari kachiti aiwa Jacob Ngarivhume aratidza kuti igamba chero chairo pama-elections a2028 anofanira kutopiwa position yake kuti akwanise kucontesta, notoona kuti iri ndo gamba chacho rakajamuka, riri kujamuka zviri kuitiwa nethe current leadership. Samuri yeZimbabwe chibouya mucomment section inomuudza kuti munofanira kuti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe kulike pachena kutina on the bell icon, rambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.